Yes, it's PTG on the mic. Nhasi zuva riri kutambidzai music yamakamirira kwenguva refu. For now pachangobuda zvapo 2 masingles tichibika album richiuya. So 2 tracks idzi features number 1 Makoronyera. Mupenyu zvakawanda zvatinoita kana zvatinoda kuita but tine zvakawanda futi zvinodzoseredza kumashure, so ndo zvandaitrya kuita zvangu panhamba iyoyi kuti Makoronyera, uyezve tichibva ndatry futi kuti Makoronyera acho ivava vanotodawo kuenda futi kumberi, so munhu wese anoenda kumberi, hazvina basa rwakanaka munhu wakashata, munhu wese anoenda kumberi. So message yongutaura ngatiti ngatingoitawo zvinhu zvakanaka, tinoda kuenda mberi mune zvakanaka noti mune zvakaipa, handitika. Yes, and then number 2 kaslow beat track. Track iyi ndakangoita kuti mungoziva kuti pakurira sadza rinoda tumuriwo paside kana tusup. Yes, muziki yamabosi. Saka ndakangomainingoiseka track aka album renyu riri kuuya 7 tracks dzakakwana. Ndakaona ndikatomira kuti album tange ratouya ringanonokesa kuzi time yareba, zvakawanda zvinodzoreredza mashure. So ichi manje inonzi Munowasiya seyi. Itrack inekadimira ndakaisa kangu ndega kamuchanzwa imomo, haakasi too deep but muchangokanzwa kuti kakarotry kuti chii. So yeah, ndongokutendai mese kuine wese wakasapota, wakandipa simba rokuti ndambe ndichipusha kusvika even zuva ranhasi, newese vari kundipa simba rokuti ndambe ndichipusha kusvika muzuva ranhasi. Ndokutendai ndichiti rambai muchisimbisa PTG on the mic, rambai muchisimbisa muziki yamabosi. Nhasi kawedha kachinofa mburungokaona kawedha kachikari chilled, tori padeni. Munda tukutorima chakachaya. Yes, thank you for your support guys. Please subscribe, comment, like. Next week ndiri kunza futi imwe single inonzi Jobless, kasungura futi akakaipa manje aka. Okay, Jobless. Kanonzi pese paya pavanotry kuda kundirongera hora Mwari vanopindira. Ndo zvandakabva ndakaita kasunga kaka, so kakuya manje. So thank you guys. See you and be safe guys.